Zvazviri sono Zvazviri. Vamos embora. Vamos. Mama, upedza ndarota mama. Ini mfuko pepe takutarisa kuti munhu ambonyatsofa pandiani. Ndaenda mama akanovhura kofini yo kuti babe tona ndipesha katonara mukofini. Irori jamara ndaireva. Kusara kwako ndiani akafita Zamuna ndituma zvese ndinoita Kubuda richidoka ndine dikita Ratavira zvino nzara yandirikita Ndibata chekudya nziri noruta Chirevai mhaka ndakapara Ndatirevai mhaka ndakaita Mtore pachena chena apa mtoti mwana akabiwa apa munonyepa manini unoziva kune mwana vari kuziva kwavakaisa mwana vakanyatsorwa vachataurawo kwavakatisira mwana famba kuda kusora vachitipedzera nguva tichingofambiswa nezuva rinopisa kudai sokutadza kuti gazigapapi pasvikaitikira imi musatipedzera nguva mana apa taakusvika chimire pakamuri ndipapapa waziva sei kuti ndepanapa kupisa ndakamaka neichi kasikai ite zvanga muchita mai yangu muchita sei musoro ndobva mwana tamushoyiwa kuseri patikazocheuka yosunga mukadzi wako musoro iwe makazoita sei patikazocheuka mwana kwangu sisina manga makamusiya nedistensi yakakura zvakadii mwana wacho papa pane 2 kilometers aiwe 200 meters kani imi baba imi asi munombopata muchidhakwa here ai saka kutomoka kwamuri kuita kumuzvifambisa sei yo munhu yodaidza zvanga uchitewe peshiwe yo kasira mani wait tatipedzera nguva munhu peshi saka amunobvira maita mwana patwizi hatina saka mavakuda kutorawo mwana maada kuti wenyu mainyi buritsai mwana vanhu imi zvakatotishamisa ofisa bosi takatomushedza akasatidaira ofisa maidaidza muchiti daidzai madaidzira maite ndozvawaita izvo yonga uri kupiwa ndava ndiri panapa ita zvako uchita toni peshi wakamira ipapo ayo ita zvanga uchita ava vanhu vane mafanisa peshi ukuziva kune mwana peshiwe panapa mwana makaisepa mwana ari takamushaya ofisa panapa unofona regai tininawo kamba tinopedzera nawo kamba uchatodza kuno mwana fambai tinokamba fambai iwe
Ehe, tapataita manza tasaka na wamoyo wake. Wamoyo. Akasimbe. Wamoyo. Taweza utinyatu sisa lenye mkomana. Arbu anti akauya kumba kwenye mkomana achaura kuti zoni not kumbirwa kuna mkoma kuti semana. Semana kadzidza somba teneka nyepe. Na iwe auna kuya kumba kwangu ere. Kuti ndikumbira kuti ndena yonoza mkoma wako naiti kuti wewe ndiwe mwana. Ndakawe. Saka manje. Saka ngochembe. Ha? Saka manje. Mpana ibenzu ngochembe. Yo, unotipedzera nguwa yuchi kongochiramba zvakuti ndiwe uri kuita zvinhu izvi. Sorry chef. Saka mwana ari. Mwana takamshaya chef. Iwe, mwana ari. Mwana ngoita pa gentleman. Wewe ari pa. Tingotora mwana ngoendisa kuno varidzi chidongoro pa mkomo wako. Okay. Ngoita pa gentleman. Thanks wamoyo ndifunga ndo kunyanya zvakatida kutsvagira izvi. Maita basa wamoyo handidira. All right. Fombetini. Pedzera nguwa shoma muchiziva kuti ndiri mune mwana. Famba. Takamshaya chef mwana. Une mwana iwe. Sakunyetse. Hello. Nditori pagedhi nepadeni. Uya alright, uya tonotoita senyaya yacho hoza pakatoipa. Tutambire baba. Cheko. Akarwara ripeshu. Shwa peshu kufa shwa katitako kana chirwere zvacho peshu. Peshafa baba. Peshafa baba. Peshafa kani. Peshafa baba. Pozwalani baba. Peshafa. Ndokafona re uchati peshafa. Wasokafona re. Baba ndakati kuti pesha akashayika. Ndakati pesha ashayika missing. Aiwa. Wakafona iwewe waitochema iwewe. Ukabva watokata foni. Shayika kwandaitaura ni missing. Ngatipinde alright mugedhi. Aiwa, hatina nguva yekupinda zvakati nyacho yakamira sei? Zvakaitika baba ka. Pesha ari kunzi akatorwa naJairos. Atorwa naJairos zvakanzi naJairos anzi akuda kuenda ikumba kwangu. Anzombabiwa nevanhu vari kunzi. Ngatipinde mupatina. Aiwa, hatina nguva yekupinda ngatiende ikoko kwaJairos. Nonyerera kupi uri ikoko? Handei ikoko. Ndikuti mwana handei ikoko. Ndikuti mwana akafa iwe. Two gig. Judah. Eta. Hola. Urizei? Kuri kuiteko basa? Nechisini ndada kubvisa kapa. Because ndada kuchitengesa chisini pane munhu akuchida. Ndada kubva ndatengesa chisini. Achinowana bhaye necho. Aiwa, chakatowana. Inzwa kambaza. Ino angitu yamazwi ini. Mfesi wangu. Ndamukita. Yeka ubatire dwaya. Kwanzi kune mthono. Andifonera. But manje ukona kuti chi? Azondifonera futhi anzi mthono ati. Ngiyakuchela. Madire ino futhi. Taurira.
but uyazi ino yadelela uyazi saka nzi anojairira ino ndiri acho abude kani ari kuti mudhona atiza saurona nyaya iripo sumuka tiende kuwarehouse tombonocheka kuti afa tiende kaiko sumuka tiende alright anozoti sini riripo seinovha sini la apa sisina shesha asambe mfanana asambe Afro pasi unoziona time time. Tisikapedze nguwa ndinda wene mkomana. Anditika. Panapa tafika nyaya yemwana. Inu izvo zitatosvika nhasi kumusha kwese kwaruza ndakaya kunamo. Sho inu upenyu wangu asandambochema inini but mandichemedza nyaya yemwana uyu. Saka atitomboda zvehondo, atikuda kana kunetsana. Mukomana ndatoya naye ndatomuudza kuti asura zvehondo panapa. Akatozara nehasha. Saka toti munyatso kutsanangurira mwana aenda kupi mwana zvakafamba sei mai guru mai nini mimi sorry ndimi munhu mukuru panapa munyatso kutsanangurira nyaya mwana pamusoro bamkuru chokwadi peshangari pano bamkuru manje uye Jairos nemukadzi wake pavaendesa mwana kuna baba vake amene zvakaitika munzira murona ndaitokwanisa kukutsanangurira ibamkuru iye Jairos acho ari kupi ari kumapurisa uku bamkuru nenyaya mwana yedu musana zvokutambaniswa anditika murora tiudze zvakachakaitika zvafamba sei pamusoro baba mwana tati naye zvechokwadi asi takuenda kunokwira bhazi kuti nomudzosera kwaba mukuru naye takamushayiwa pachisango chekubhazi kushaya mwana manga muinaye ndobva mamushayiwa semangamusinaika maini taura kune mwana imimi taura kune mwana sori bamukuru ndakora papi please musade kutamba nesu anditika izvezvi ndatosvika nhasi asi ndatombosvika kana kupa kwanaiti tiudzei mwana ari kupi chete tiudze baba munoyazozoti peshi ndinomuda nemwoyo wese semwana wangu ba nemwoyo wese baba dzoka tipese nyaya iyi dzoka naiti chaurai kuti mwana ari kupi naiti ndipedzire chaimo mwana abude panapa mwana wangu ari kutaura mwana ari kupiko
Kapusa. Kopa pa nani mwenye kubara datu utombo warowe vanhu. Vanoziva kune mwana. Right. Ndio mtu anachitsvaga uyu. Kana chitasatasa pese papa muno musango ndio mtu ati kuda uyu. Handiwo kuti mwana akashayikira muno. Ndio zvakutaurwa naJairos nemukadzi wake kuti mwana akashayikira pakarodhi kari apa. Saka tofa kukumbirira wakuru vekumuno musango kuti vachengete mwana wedu ye chimwana ari mupenyu. Wakuru muno musango ndiani baba? Makuru mai manje munoziva chikwemi. Nzvimbo imwe neimwe ine vakuru. Nzvimbo imwe neimwe ine vanhu vanoona nezvayo. Saka muno mune mudzimu yemuno inochengeta musango muno. Sango rinoera. Munoziva izvozvo? Zvemudzimu zvakapera kudhara zvekuera kwemasango baba zvakapera kudhara. Iwe. Wowa muno mukaona ukomendi michero yemuno mashanje kana kuti akomente kuti anovava anonaka anodi unongodzva wakanyarara. Kuti unoda kukomenta kwata sei unonyangadi. Saka zvotoita panapa ngatibvise bhutsu. Tombo unonyangadika. Saka mukuru kuti peshi saka akanyangadika kamuno. Izvo zvatichaziva tongokumbirira kuti kune vakuru kuti tione kuti mwana wedu tinomwana ari mupenyu here kana kuti chindo. Saka tati ngatikumboenda pamwacha. Tapedza izvozvo tomboenda kwagodobori zvakare. Tombonovhenekerwa kuti mwana chii chakaitika kune mwana uyezve chii chirikumboitika chaizvo. Baba pasina zvandichaita. Zvese zvamangoti ndiite zvinowesa ndiwane mwana ndakutongoita. Ngatiite izvozvo, ngatibvise bhutsu. Nokuti zvimwe zvinhu zvoda kuvhura maziso. Nokuti changa kuti mwana ari kusheka ipo pane zvimwe zvinhu zvazviri kutoreva. Ngatibvise bhutsu. Komasocks. Zvese ngatibvise zvese nemasocks acho. Zvese. Gori rino. Right. Mutinde. Mwenda mberi ndotsinzina here baba. Tisu iwe omberaka apa tiri kutsinzina. Ombera kutsinzina kuita sei tiri kunamata here panapa. Ameno. Mwenda mberi tisu baba vanaiti namai nasekuru vanaiti nekumhuri yese yedu tiri kuchema nekushayika kwomwana uyu peshi. Ndinoti kana iri mhosva kana kuri kukanganisa aiwa iwe munotiregererawo kana nete ngeti azvipere. Handiti mwana wako ndinozvisiya ndada kutopedza wani. Wakuru iwe munoregerera pwere dzedu idzi havana chavanoziva. Nokudaro ndinokutendai ndinotarisira kuti mazuva mashoma ari kuteerai kana nhasi chaiwo tione peshi achisvika kumba mhuri yese yopemberi tofara. Aiwa ndinokutendai mwenda mberi. Ndinotenda zvikuru tirambe zvakadaro. Bati baba mwenda mberi wacho ari kuti mwana ashayiki ari kuzviitire. Udati tinositaura taamuroti takuenda chimwe achitaura tiri panapa. Unongobvunzisa nezvinosiyana nebasa rese wamunhu mukuru nai. Ndizive kuti zvacho zvinofamba sei. Unobvunza tatega ndakuudza kudhara kuti sango rino rakamira sei. Handina kukutaura. Baba ndinogara umuntu sango rinomuzira kuti. Sango mastenzi richiita zveishinga manje. Aiwa. Handiti topfekera kumberi. Handingati usacheuke. Gore rino. Usacheuke.
Constable, pane zvamawana wero. Oh. Hey, amawana. Hello. Constable Chitindo. Svika pana. Una big ribana berra so tishega tike. 좀 보세요. tishega tike. Hey. Very big. Very big, you know. Don't you put the joke picture with it? Don't you put the joke picture? Very big. So do you know very big gun? Very big. Turn them up, we want to score it. Brother? No, bring one to go in it. Eh, no, but getting your case at the target. Takura big agent. And they told clear to the Next on Zvazviri. Where you go? Ish. Chill, man. Chill. Wait a second, baby. Kusara kwako ndiani akafita Zamuna ndituma zvese ndinoita Kubuda richidoka ndine dikita Ratovira zvino nzara yandirikita Ndibata chekudya